Mwanakomana wekupedzisira wemushakabvu Robert Mugabe, Bellarmine Chatunga Mugabe, uyo ane makore 28 years, akasungwa muJohannesburg, South Africa. Izvi zvinotevera chiitiko chinovhundutsa icho chakaitika pamba pake muHyde Park nemusi wechina 18 kukadzi vhiki rapera 2026. Chatunga nemumwe wake Tobias Mugabe ane makore 33 vari kupomerwa mhosva yekupfura mushandi wavo uyo ane makore 23 uyo anoshanda mubindu Gardener. Mushandi uyu anonzi akapfurwa nebara rimwe chete iro rakamusiya ari pedyo nekufa. Mapurisa anoti pfuti yakashandiswa haisati yawanikwa sezvo ichiri kutsvagwa. Mashoko anotyisa anoti Chatunga akatadza kutsungirira upenyu hwekwamupira bhande sezvo anonzi akafenda kaviri ari mujeri paBramley Police Station nekuda kwekushushikana kwestress. Kunyangwe zvakadaro, magweta ake anoti iye zvino ave nani. Vaviri ava vamira mudare reAlexandra Magistrate Court uye vadzorerwa muchitokisi kusvikira musi wa3 kurume for bail hearing. Nyaya iyi yamutsa makakatanwa makuru muZimbabwe nemuSouth Africa, vamwe vachiti zvine chekuita nezvekutora zvinodhaka madhiragisi. Mhosva dzavari kutarisana nadzo dzinosanganisira 1 attempted murder, kuda kuponda, 2 defeating the ends of justice, kutadzisa mutemo nekuhwandisa pfuti iyo yakashandiswa, 3 illegal possession of a firearm, kuva nepfuti zvisiri pamutemo. Rambai makatarira pano kuti muzive zvichabuda mudare musi wa3 kurume.